Advocate Fadzai Mahere aiwa wave come up for a difference waiva taura mashoko kuti aiwa ZANU-PF ifanambokopa aiwa kune mamwe macountries nekuda kwokuti mamwe macountries they do not hijack opposition parties, they don't persecute opposition parties, but vanongoona vanhu vachingatiita the same. Sanapinda mashoko atogona Fadzai Mahere noti vo subscribe like or turn on the bell icon. Tutanoya paendo pake onyora chiti if it was Zimbabwe, the MK party in South Africa would be unlawfully hijacked and given a fake leader. Analysts would applaud the fake and blame Zuma for having no structures and not publicizing the constitution. Others have a country, we have a circus. We need new leaders. Ndo mashoko anacho advocate wana Fadzai Mahere achiti awa zvinoitwa muZimbabwe, Zimbabwe indonyadzisa kwa zvinoda kuti they cannot copy from my neighboring countries avo vatori surrounding us vaita sana South Africa. Totandoti awa vana South Africa they have a country isitine circus chainoda kuti awa munyika yeZimbabwe aiwa zvatinoita chaizvo zvinoitwa nethe ruling party hazvina musoro chiti aiwa ruling party inoisa maimposters kuti hijack mapolitical parties asi zvisiri izvo zvisina kunaka. Ndo mashoko anacho kwapanamba ndafadzai Mahere tibotiudzai mafungiro enyu rokudiva pamusoro pemashoko ake apinda comment section medu. Subscribe, like, turn on the bell icon.